She say, say. Hello, hey. Chakubva kumuka guys. Kuri sei. Ndikadimbuta kakapu kedu uyu. Ndibvise kakemu 1 second. Vanhu vachimboungana. Imwe foni yangu inorira music. Haina moto. Kuri sei ndikuona guys. Nhasi tine story time. Ndakamboiita story time iyi. Ndoda kuita kakapu keuyu. Kakapu kelemoni. Lemon tea pamwe voice rangu rivhurike. Sei ikuku pamuri guys. Toda kuita kakapu keuyu kekuti ndimbomwa uyu nekalemoni. Voice rangu pese pandomuka ndomuka rakavharika ndichoita kunge ndakarohwa neflu. Hesi Marieni zviri sei? Marieni uri sei? Edmoganti uri sei? Alice Zuze sei? Osmisi Sigwatidzo, Ghana Zinyak sei? Violet Jambware Gota, Few Madara sei? Few Madara ningirikini uyu t-shirt yako is being processed ndinganga asinganzwe mushe. Kumbi was not feeling well but yeah, zvikusotwa. Chariel Chaita uri sei? Flavia Joyce Munangu kuri sei? Anasi takuchitanga mastori chayo. Pepe tida kunyatsoita warm up tinyatsombotanga tajairana iko zvina handajaira manje. Handichasvodi apa ndaisvoda. Pepe ndaisvoda pandakatanga kuuya pauyu. Ndaisvoda sinamboiti ndaisvodesa. Nekutorya chaiko. Ndasana mbonyatsoita malive kuFacebook. Ndaisvoda nekurya zvese ipapo. But haiko zvino izvi. Ndikubva kutomuka manje. Ndo time dzangu dzekumuka kuti ndichitanga malive stream nekuzoita recordings. Saka time dzangu ndinochinja timetable. Monica Kanda wasvika, Justin Chiturumani kuri sei? Sylvia Tuso, Nairet Kapishi kuri sei? Fadzai zviri sei? Fadzai sei nemu yako manje inondifungisa pane mumwe musi. Baba vangu vakati dakuenda kwanhingi ini manje handida kuzvirwisa because senemi ndasati ndamboiwa kachikatoka kukoseka tose tiri kumbe ko baba vari kuti chikwa. Tinotenda Chikasha uri sei? Reri chitigwadza manje inini reri chizogwadza wana ndosaka Pepe uchizoona kuti dzimwe kana ndichitaura reri chichoita sekutondigwadza saka ndozombomwa tini lemoni kuti yogarepi. Ndakachinja timetable yangu inini yekuvata. Ndakangozvichinjirawo timetable yekuvata. Rita izvozvizvi 17 past 10 dzeusiku. Mafadzwa Fadzi uri sei? Rita Moyo sei? Nox blah blah kuri sei? Hazvi Thomas Cedric kuri sei? Thomas Cedric uri sei? D Angel uri sei? D Angel zvandoita manje. Anesu Nyariri uri sei? Ikoko Brisco Charuma uri sei? Victoria Mwatisha Mosheni sei? Iya zvanzi yangu iyi ndianotevera naye Mosheni.
Alright. Spiwe sibanda kuri sei pasiona parwa sei. Alright. I think mina ndingodzima kamera 1 second. Dangoisa ndikiri mvura inopisa mukapu. Then tochitanga kutaura. Tochitanga kutaura manje. Ndochitanga because ndoshakunyasa kutaura. Pepe ndaitya nekutoshoda because nezva ndane confidence kunyasa kuchitaura manje. Because ndogona kunyasa kuchitaura. Ndakanganwa chisamba chacho. Mira 1 second guys, 1 second ndigona kunyasa kuudza nyaya. 1 second. Anzichi Molini Mpeo uri sei? Privilege chimuti maishaini. Oh, tira part sawadi cup. Guys, pane student wangu anogara chuya papeji pangu panapa atombowi kana ngiri. Tira part sawadi cup. Tira part patum. Yeah, dai aizo edhika kana imbototaura naye chimuti. Yes. Uyu I'm student wangu tira part maishaini kuri sei andise uyu tangoti voice rangu richaka kuvhurika mbichana iko zvese takuita mastory time manje ndo takuita mastory time neese aipostwa achipidigudzwa ndiri kumaita kuno kufuta ndiri kuda kumaposta ndiri kuda kuita zvekutomataura ndega mastory time aya aipostiwa akapidigudzwa ndiri kumaita as well. Ndikuchaita mine ndikudzei maepisodes andichaita andichange ndichizoita haati nemastory times haperi mastory times haamboperi kana saka thingi mamwe acho kune avo vakamanzwa hatichangodzokorodza pamwe zvimwe zvandaireva zvezvekuti musazondicrucifya pamuchinjiko in case ndikasirira oro I remember there's this other time pandakamboita imwe story time this other guy wandakadanana naye kare wandakati ndakasangana naye ndakatoita story yo I think ka 2 then pane madetails andakasiya nemadetails andakataura zvakapesana ndakatotukirwa zvonzi wakunyeba kuti zvakati saka ndo zvandiri kuti ndausa disclaimer yekuti story iyi pandichaita ndikasirira ndinendasirira nemistake ndikataura zvimwe zvausina mbonzwa kudhara it means pamwe ndandakazvisirira ndozvozviremember handiti so nikirikini inonzi chii mastory ese kunze kuprimary school ndichamataura. That's my story and I'm not ashamed of that story. It's my story. Handiti. Then mamwe kuti emudeito because I think many people on Facebook they don't know kuti takaita inonzi mudeito online. It was actually sponsored. So when I'm gonna do a story time about that as well. How it was sponsored, how it was successful, how we involved our families. But gumira zvimwe zvacho zvesinei but ndichaitaura futi iyoyo murume wandakapiwa that one was not my boyfriend but it was chinhu chatakagadzira chikasponsewa tikaita inonzi online dinner date but all my parties angari kuside kwemface nekwangu they were all informed. My family was informed. We informed my parents. That's the same thing nemface uya wandainzi ndikuhurana nayo his family was also informed. We also had my meetings about that before we went on air. Yes. Aiwa is not my crush. Zvinenge zvekutamba izvezvi zvekutamba hazvi don't take anything zvatinenge tichita pepe zviri serious because ndo vamwe vakatosponsor that online dinner date so mukazoona tichiti my boyfriend watichika inenge zitori zvekutamba don't take it serious. I'm not even dating anyone so musazoona zvezvo. That's the reason why takauti aiwa chirega tiende kuFacebook kwachoni tinyatso kunozvimiririra tega because I think
picture yaipiwa kuFacebook nepicture yataita kuYouTube. Vanhu vainzwisa zveYouTube vaizvinzwisisa, but kuFacebook I think they didn't understand kuti kuYouTube kune zvataiita. So I'm gonna do all those story times. They are my stories. I'm not even ashamed of all those stories. So now I'm gonna bring them here. Ndakura, but I'm not in any relationship. Saka don't believe zvese zvamaiona zvezve munhu aingotora ma-stories angu eku YouTube omapidigudza. So I'm gonna do those stories again. So nhasi ndichatanga nekumukaka yataitengesa mukaka, ndo dzandainzi ndiri bhita dzedza ndochi that's why that no, I'm gonna come here and I'm not even ashamed or afraid to repeat those stories because they are my stories. Aditi, right? So nhasi ndichaita yekuti kutengesa kumukaka. There is another one yandainzi ndakahura nevanhu chichi. That one is my story as well. I'm gonna do it here. I'm not even afraid and I'm not even ashamed. It's my story. Yandainzi ndakatinda munhu wandandiri bhita naye. I'm gonna do that story. Then akawandisa ma-stories acho aipidigudzwa ndikuuya nawo ndikumaita panapa paFacebook ndega ma-stories acho ndikumadzokorora. So right, so yemukaka manje zvakaitika ndezvekuti pandaitaura ma-stories angu aya ndaitaanza kuti pandandiri form 3 life yangu ndo payakachinja. Not even in a bad way, no. Takaramba tichidzidza cause ndakanodzidza kwainzi kwabiriri form 1 to form 6. Handiti. So ndo yandikutanga I think mangwana chazoya neprimary. Saka ndichidza kwabiriri kuya zvozvo zvanga zviri right. Asi nda form 3 bongo vaishandawo vakabva vasiya basa. Saka pavakasiya basa zvakaitika nezvekuti zvinhu zvakabva zvachinja. Mina imbotora kasipi mbichana guys. Saka pavakasiya basa zvinhu zvese munongoziziva guys zvokuti kana mubereki aishanda asi aishanda panongochinja zvinhu zvavafanira kuti kana maigara kana kuti muchikwanisa kubhadhara rendi zvinhu baba vako kana varega basa vanokwanisa kutadza kuona kuti kuwana mari yerendi. Ndio zvanoda kuzama kuita ipapo. Saka pavakasiya basa pepe magrosari kana wamboenda nayo kuchikoro zvinobva zvachinja. Ndio zvanoda kuzama kutaura. Asi kuramba tinda kuchikoro kuboarding hatina kubva. Zvinhu zvakangochinjawo in terms of kuti magrosaries lese kutengerwa madrinki zvinhu zvakaita semapedzi mari yacho inenge isingachawaniki. And I'm not even afraid of saying that mapedzi chaicho akasvika pakunetsa kuti ndiende nemapedzi kuchikoro. Maona manje ndio pepa ndesa story time dzaizosangana chinzi wanga uri bhita kuchiti papa sina mapedzi ekuti uende nawo kuchikoro wanga wakutotanga kuti an alternative yega wakutanga kuti asika pana pandoita sei kana sina mapedzi. Ndio pepa ndazoti munhu wanga wakutotsatsa machira chaiwo kuti kuti zvinhu zviindike. But handisi kublema kuti mubereki wangu une akasiya basa, but zvasinga changu panguva iyoyo pane zvimwe zvaitika handiti. Saka ndokubva fast forward ndapedza form 6. Ndapedza form 6 yangu iyeya ndakabva ndaita sei tanogara kumusha. Taimbogara kuHarare but takabva tanobva kuHarare ndobva tanogara kumusha, meaning kuti inini ndini mukuru kumba kwedu. Saka zvakatanga kuchinja ndandi form 3, meaning form 4 yangu yese ndandakugara kupi? Ndandakugara kwaGutu. Kwandoreva kuti kwaGutu ndo kwatobva kuya ndo kwandandakugara inini nemabrothers angu ese. Ndemabrothers 5 by the way. So ndobva ndaita sei handichava naye mangwana ndochuza kutanga this one because ndo iri close to me yekumukaka. Then ndobva ndaita sei ndobva form 4 batambirira maresults tiri kunhingirikini ndiri kwaGutu. Saka zvaiitika zvokuti kwaGutu panguva iyoyo zvinhu zvakaita semasola. I remember that time tasati tatombowa nesola yekuti tikwanise kunzi tinzwewo radio tatinadzo dzese, but I think ndo remember kuti radio iyo yanga iri kwaraibva yaiswa kumusha, but sola yacho ndonasa kuti yanga isingasimudzi radio iyaiya zvazvaramba. Saka ndopaisa taizoti zvoni dzimwe nguva manje maresults aigona kuti akabuda unogona kusazviwa kuti maresults akabuda eform 4 wotozwa wakati waenda kusvondo. By the way kusvondo kwedu isusu up to now kumasema
kunonzi kumasema primary school ndokwatoenda kusvondo ikoko. Asi kana iri nguva yaDecember yaya kana kuti Easter toanza kuenda kunonzi kwaZinata. There is a location inonzi kwaZinata endo kana chiita disclaimer yekuti kana chiti kwaZinata ndire kuti kunhu kunoitwa zvemishonga itori nzvimbo inonzi kwaZinata umozodarikira uchita nekuvhinjeri. Saka ndokwedu kusaidi koko kuproximity yedu. So now zvaizoitika zvokuti pamwe waenda kuya kusvondo manje kusvondo kwacho dzimwe aigona kusakuinda chii aigona kusakuinda every day. Dzimwe nguva kwaigona kunaya taisakwanisa kuinda kusvondo. Dzimwe nguva kwaigona kuti kana kuti basa kana kuti mandari ayaya mandari ndoyekuti ma7 inenge ichinzi 7 days asi kwedu toti ndari. Saka dzimwe nguva aigona kunziwo nhasi kune ndari sikachi kune kuda kuti kutengesewa doro. Saka pane unenge wada kubatsirwa kana kuti mikombe ichisukwa makapa aya anenge achisevha vanhu vachasei vachiyekera makapa aya vanenge vachiita sei achida kubatsirwa kusuka because munhu anenge achitengesa pepe haafani kuramba achisimuka achienda kunoningira doro racho rinogona kubiwa uzozivi. So now zvaizoitika nezvekuti I remember ipapo I think ndiri form 4 ndakatozozviwa taenda kusvondo mumwe musiwo nevamwe mai vangu vane mwana wanga I think angatori form 4 ndobva toti mari dzavo dzakabuda moziya here nhema dzangu eform 6 ndo andakahwa namai vekusvondo. Eform 4 baba vakamahwa pavakaenda kumasvingo ndopa vakati mari dzavo dzanzi abuda china unotora maresults. Asi kuti unotora maresults pepe taitofanira kuita sei kutombotanga tamirira kuti chitega timirire kuti pamwe baba vakaenda kumasvingo vakandoonawo zvimasenzi vaonawo zvimasenzi vanenge vachitawo ndozvita sei ndo zvawana mari yebhazi yekuita sei yekuti ndikwire bhazi ndiinde kwabiriri. Nekuti apa ndandakuchibva panyika manje handichabviri kwarereka ndandakubva kwanyika ndaifamba mind you panguva iyi zvimota zvasa zvavako this is around 2000 something mashure ukoko 5 oko ndo pachaita sei pataimirira kuti waitsada kugura waimuka makuseni normally tainyanya kuti kuma4 am unofanira kunge wamukawo kuti unobata kana kuti mafirst buses aya anobva manyika kana kuti achinda kupi achinda Harare kana kuti uchida kukasira kusvikawo usingazonochekerera kana kuti kwarwei taimuka makuseni time dzodzo kuma4 ndopo wanyatsa unobata mabhazi ekutanga. Kwanzi maresults abuda paya zvikandichinda oga ndaifunga kuti baba vachaenda kunonditorera maresults aya ndobva aita sei ndanzichinda unotora ndobva ndatoita ndakatononoka kutoenda kundotora futi. Remember ipapo ndakatosvika kundotora maresults vanhu vazhinji vanga vatotsvaga nzvimbo dzekuita form 5 pandakasvika pepe ndobva ndatosvika ndakatobuda ne8 subjects dzangu ndobva ndatofara pepe ndikati ndapasa mazaya ndakapfeka zvangu siketi yangu maziya masiketi aiva nemapanga aiva nemauyu akavhurika kudivi ukuku ndatoisonerwa futi nani nauyuyu ndatoisonerwa ndatoisonerwa nani namai vangu ndaisonerwa namai vangu pepe yaiva nemapanga kumativi ko ndokuti mari yacho yekuti utenge hembe papasina ndakatenga ndakatopfeka nechibhumu chakata changu ndobva ndatoenda nechitopu changu chanchiri cheblack ipapo ndachizosviba kuti sha nezuva manje because kana manga maoko ndandachiva nawo manje ekusakura nekukohwa zvese ipapo zvese zvasangana ndobva ndaita sei ndatoinda paya remember ndichitokwira panenzi pahighway so ndakasangana nematicha achinda kulanji kuhighway ndobva vatonditi wakafoira iwe une 6 ma-E ndigosvika pepe ndichichema musodzi ndichisvika pepe ndosvika vanhu vanga vachitoenda vanga vakuti maform 5 ndo aipinda kechi2 mudining ndobva ndasvika maform 5 aya aripo ndipo pane group randichataura kuyaya kuti and I'm not even afraid to say that pane group revasikana vaivapoka vaiva vakandi ina ndingati kubhula but nevasikana yavoka ndichataura nyaya yachoni kuti yakabvira form 2 ikasvika yasvika form 6 kusvika vasikana yavo vainda vanga vari extreme hedinini ndobva ndasangana nevasikana vanga vachiti chigurupuka ndobva wanditasira zvikanzi makafoira imi makafoira ndikati ndangoramba ndakanyarama ndaita sei pandatopfuurira pandainangu kuadmin ndobva ndatora mazuva avo pandakangona ndakapasa ndakapembera ndichita sei ndichimanya maimwana nechirizi changu chitokotoko chakadeka ndichifara ndigotanga kudza ndapasa ndakafara singamboiti ndakafarisisa ndadero manje ndobva ndaita sei ndobva ndaona vamwe se vandaiwirirana navo so vandaizoti ndakazombopuwa chitsamba chechimwe chibhebhi chavo chavangaita sei isikatozivi kuti vaidana nechibhebhi chocho ndobva ndapuwa ndobva vandiona zvikanzi kochero watione mari dzavo dzibva ndatovapa vaimaziva zvavo but vaida kundityisidzira ndobva vatoti saka watsvaga nzvimbo yeform 5 here ndikati handina zvikanzi indauko kuri kutsvagwa ndikati kupi ndobva watonda neni kuofisi kwekuya ndo vakatoenda neni sai vabva watonditi uyapasa munyorei atowana nzvimbo ndo zvakaitika ipapo ndobva ndaita sei
ndobva vatondinyora ndobva ndangonyotora masubjects ndakangoona vaivapo vamwe sose vaiva muofisi imomo apa vaitaura chirungu ka ndobva vatonditi which subject ndikati ndaona vachivhura bhuku dei pakanzi geography ndikati geography ndikutoida zvikanzi ndaona vachivhura kudai so ndaona pakanzi history ndaiitya manje ndaiitya singamboiti ndobva ndati divinity ndobva ndati national combination yekuti ndasingatomboziva ndaizoita sei nayo ndoya ndakabva ndatora ndobva ndaenda kumba handina kutomboda kana kuvatapo pachikoro ipapo ndakati ndondovatira mbiri ndichigarire chii pano ndakapasa kudai da kutondoudza baba namai kuti chii ndakapasa nehashanzi dzangu kuti ndakapasa hai kumba kwakanditira kure apa manje time yacho ndakazobva ipapo manje time yange yainda ndobva ndaita sei yesi edi zviri sei edi mazana ari panapa then ndobva ndaita sei ndobva ndati kana ndobva ndatobva pepe ndobva zvanzi chivata pano unozofuma uchinda mangwana mind you pane story yandichaita futi yekuhigh school yangu yekuti ndaizoti dzimwe nguva kana kuti tanonoka kuvhara ndaizovata musi wavhara vanhu ndozoenda mangwana because mabhazi achini anga asikachawanikwi especially kuzoti chinde nekweduko ndaizosvika usiku saka kazhinji maona munhu yaaposta atizvoni Juliet Mashavike ini ndomuziva ndomuti Marieni ndo ndaizoenda kumba kwavo manje kana ndasvika panyika ndaizoenda kumba kwavo ndondovata ikoko ndozvandaiita excuse me kumba kwavatete vangu saka zvandaizoita manje zvandakabva ndaita ipapo ndikati kana munoreva nhema as usual ndinda kutongoziva kuti ndikabva kuchikoro ndaiti ndikasvika panyika ndainda kumba kwavatete vangu ndozvandaita because ndaitya pane gomo rinozoenda nekwedu randaitya kukwira iroro kana kwati zvarara because kwaiva nembiri yekuti ukaenda ukanokwidza gomo iroro isoti kukwidza gomo ukandokwidza gomo iroro kwati zvarara mbavha vanoponda vaive vanenge ndo time dzavo manje dzekuita sei dzekuti vachiinda mugomo imomo ini ndo zvandaiwa saka manje kuti ndizoudza vari kumba kuti ndokwanwa kukwira gomo iri kana ndikasvika ndikangona dza 3 p.m. ndaitya handibodi kuri vanhema ndaitya saka zvandaiziva ndaizoti option iri nane ndeipi ndainda kumba kwavatete vangu manje yaona manje ndo ini ndo zvandakazviudza ndaiti ndasvika panyika ndikangotasa time ndikangobvunza vanhu kuti inguvai vakangonidzadza kuma 3 ende unotoona kuti even iroro those days kana vanhu vanenge vasingachaita sei vasingachamboenyi kukwira ikoko vane zvimota veve ndio vanenge vacha sei vachingoinda asi kuti uchinde neshoka manje paunonobata iwona 3 p.m. kana ndiri mwana wechikoro kana ndichifamba chimbovarairwa kachimbotasa kana kuti mitsetse yemagange mukange paya ndikati kana zvandaizoita option yekuinda kwavatete vangu kwaMashavike kuya nekuti ndokwandaona vanhu vese ndo time futi dzaibuda nepagwindingwi pepe chikoro vese vachinda ndaingotevererana navo ivavo ofuchi kwacho vakure but ndaiona kuti safety yangu manjika zvina ndiri novata kwavatete vangu nyangwe kuri kuri asi ndaichodzokera sure ndo zvandaichoita ndaichodzokera sure forgive me nelanguage yangu guys ndo matauriro ataichiita ndikati sure handisi kusvodedzera ndo matauriro atoita ndoita sei ndokwidza gomo ndakasvika zveform 4 kusvika ndasvika form 6 ndo yanga iri routine yangu yekuti ndichisvika panyika ndaiprefer kuti ndinotaimira vana pavanobuda vemagwindingwi vachibva pagwindingwi vachinokwira negomo kudaiwo so vangu vacho vaiinda painzi vamapaindi ndofunga ndo mavaigumira saka indoinda ndaitaimira ipapo ndaimira ndodero manje ndozokutanga kukwidza nehighway yemanyika pepe panyika ndobva manyika ndotokwiradza negomo ndoenda kwavatete vangu ndozvandaiita saka mini kuti mangwana acho ndaizomuka makuseni ndobva kwavatete vangu manje ndodzokera futi nemanyika mandakabva kuya pandaizosvika time dziri dzemakuseni ndadero guys let me just say kuti kana iwo mastories angu achiyekera that's how I do my stories saka kana usingakwanisiwo kuita patience yacho there's nothing I can do amukwanisi kundimanyisa regai nditaure stage by stage mataura ndokwanisa kuita vari kutiyekera vaive saka unokwanisa kumboita exit wozodzoka hako maybe later so zvandaizoita manje ndozoita sei ndobva kupi ndozodzoka futi nemanyika muya ndadzoka futi nemanyika muya daridza manje ndachinda kunokwira gwidza riya anenge amasikati manje normally ndaizorikwira zvangu dziri around 10 to 11 ndonokwidza negwidza riya manje vanhu vanenge vachifamba nyange vasina kuwanda asi vanenge vachifamba mugona kugwidza muri momo muri 3 or 4 asi ndaitya because ndaiva ndiri ndoga saka ndadero manje ndobva ndati kana too late ndobva ndaenda kwavatete vangu vanoratidza maresults ndabva ikokoko ndadero ndozokwira
ndichinda kudai kumba ndakasvika paremember musi iwoyo ndakabva ndaona vamwe vairi vainzi vamakuni vabva ndaona nechivangwa nemota ndobva ndatodhumana navo futi ndakusekondi ndienda kutoenda kumba bva ndati kana too late ndobva ndatovaudza ndakapasa zvikanzi alright chendindokusiya bva ndati mondibhadharisa mari bva vati hatikubhadharisine kuti wakadii wakapasa zvikanzi navo chii ndobva ndasvika ndanaona baba vangu pane kumwe kwatinenge tichidarika nako ndadaona baba vangu vari ipapo vatova nechifoshero chavo chaiva nacho tigobude pendigonomanyira baba ndamanyira baba pepe ndobva ndatova ndakapasa baba watoti weudhani waona nzvimbo iri ndati but vaida kuti ndinde kusirivhera handava kuzoenda kusirivhera paya ndobva ndaita sei ndobva vatoti andada kuti uchinda pedo kwezi uku kwabiriri kure kana wati waona ikoko chitidzokerako ikoko asi ndada kuti inde pasirivhera ndobva pari pedo nekumba ndobva ndaita sei ndobva ndata fast forward ndobva ndatodzokera kupi kuform 5 asi kuti ndidzokera kuform 5 pakatengeswa mombe ndo yakatengesewa ndobva vatengesa mombe yedu yataiva nayo mazuva iwayo ndobva ndadzokera ndaonwa mari yeschool fees ndobva ndadzokera kuform 5 ndadzokera futi kuform 6 vachingotengesa vachingodero ndo zvavanga kuita tatanguita basa rekutengesa zvinhu ndobva ndapedza form 6 yangu paform 6 zvakaitika maresults angu ndaifanira kubuda nawo zvakanaka ananyatso kubuda akadiro ndobva ndambogara kumusha ipapo manje pandakazogara ndakagara singamboite kuti takabva mukurima tikabvamo tikaenda muzhizha tikabva muzhizha tikatosvika pakupinda muchirimo chaiko ndingori kumusha ndo pandakazotanga kutengesa mukaka mazuva ano kuti kumusha kuti kwatoreva kwedu kupurazi kare kwaigwadza vedu atiburi mane kuti maimuka 5 am munenge mamuka motanga kunoti nawo magecha tikabva mumagecha tikatanga kundosakura saka vasvika pakuti vedu ikona handichagoni ndanzwa nekusakura paya vanhu vatanga kunotekesa mukaka I remember vanokomaiground vakatanga kunotekesa mukaka nevamwe vaigara pamba pedu ipapo ndo vatanga kuti kune kunotekeswa mukaka vangu vatoiva nevhiki vachiita ndobva ndazviona ndobva ndati kana ini ndichisakura kudai handingamboiti izvozvo ndobva ndati kuna baba tate wamunda ndikati baba nda kunotengesawo mukaka zvanonotengeswa ipi ndikati handizi ndongoteerana nevamwe ivava ndobva tatanga kuti agondamisira tose I remember that time vanhu vose kumapurazi vakatanga kunotekesa mukaka everyone weikoko akatanga kunotekesa mukaka kwanyika asi taibva kupi kumapurazi kwedu isusu manje mapurazi edu ari magutu maona manje ari magutu taizoti tichibva kwedu isusu taitombofamba kudarika rimwe mamwe mapurazi maviri tozodarika mamugezi tadarika mamugezi manje topinda mataiti mamakonisa pambva makonisa ndobva ndazodarika kona kachikukutu kwese kuya asi une huri usiku nekuti waizofanira kusvika manyika by 7 am unofanira kunge wasvika manyika makuseniseni aya vanhu vasati vatanga kubva kudzimba dzavo wototekesa mukaka saka zvataizoita manje ndekuti mukaka isava nemombe dzaisisa mukaka kusisa ndo kukama kudaiwo saka zvawaizoita manje taizobva kwedu lesei nhasi inenge iri chishanu tobva makuseni chishanu paipa nezvimaperi zvedu zvezve tabva kumapurazi kwedu taindodarika kwane mamwe mapurazi ainzi kwana meti vedu vekuniko handingambokuzivi kunenge kune mabhuramani ekuti anokudzingirira ukasvika migirikini kwangu because anenge akaiswa zvekusvika mumawaya yakainzi umu ndo maanoryira atori different womapurazi iwayo tainda kuya veduwe nezvimapeirimi tichiti tikambobvawo tikambonzi ari kokoko kumasvutu ndokwa kune vanhu vakatsvuka tokuti kumasvutu kuya zvikambonzi kumasvutu ndo kune mikaka wati ukasvike konzi hatina mukaka saka itori imwe direction wotonzonza mai mwana wochekerera woenda kunonzi kana kuti kwanhingirikini ndo kwana choga kuya kumusoro kuya ndo kune mukaka wasvika pepe wapuhwa chikapu chimwe achikodzika unonotengesa chicha unotengesa nechikapu chimwe tabva pepe tazonzi pane kumwe manje kwainzi ganisa kutaura nekuti pamwe vanhu hama dzacho dzogona kuekera pane rimwe purazi ranga risingambonyanyi kuekera purazi ro raisingamboyanyi kushambisa asi mombe vakasangana mabhuramani futi nekuti kazhinji kacho kuti mabhuramani anonesogudisa mazimukaka akawanda papurazi iroro raingewa pakavandika but mukaka waiite ipapo vanga vane mombe vanga vasambowanda papurazi ipapo I think vaigara vari madzikoma maviri nemudzimai one anga aripo one brother cho ndo yanga yakaroora saka vaigara vane mukaka nekuti hakuna kumwe kwawaiwisa saka manje ndaigona futi munhu waiva papa aigona kugadzira mukaka
Saka waizoti ukaende ipapo manje isaisaziva kuti vanenge vane vamwe vanotengesera. I think 2 days dzatakaita lucky nekuti vanhu vaifana kutengesera mukaka havana kuuya kuzotora. Ndobva toti kana muda mukaka torai mukaka. That way takaita jackpot musi uyu tigobva nemapeiri anga akazara tikatoshaya kuti mumwe toisa pai tikapuwa pamuzvigubhu wakanatsa kuodzekwa. Iwo ndio mukaka wandoti ndakaita keshi ndikasvika pakutenga chisiketi changu chaiva nebapiro nechimwe chibhodhi job changu chaiva chepink nemamwe indai mati mayellow push asanga si mayellow push ayakare ayaye ndo andakatenga nemukaka iwoyo. Ndakaita sero isingamboiti nekuti takabva tine mukaka wanga kwanda iye anga aita loss nekuti vanhu vaifana kuzotenga havana kuuya. Saka zvavaizoita manje waifana kuzosanganisa nemumwe uri fresh. Saka uyu angatengedza like a day before isitaizofanira kumukira by 4 kana 3 am between those 2 times kuti ndo unomukira motanga kuchekerera neshoka futi kuinda kwanyika. Meaning kuti afamba tabva makusenika kusvika zuva rovira kumba taizodzoka kuti tinotsvaka mukaka taizodzoka kumachi 5 pm ndo pataizosvikawo kumba tichiti hawana mukaka. Tosvika todaiwo so mbuya vangu mazai vangu vacho vapenyu. Saka ndo vaitodzidzisa kuti mukaka unogadzikwa sei. Vati mukaka unogadzikwa sei pepe. Zvataizoita manje mbuya vangu vaiti unouisa muhari. Pane zvikaryana zvezvo, pane hari dzedoro kota zvikaryana zvidoko zvezvo kuti ndo zvinoita zvemukaka. Saka chirikini chikaryana cheche manje mbuya vangu vakabva vatondipa. I remember mbuya vangu vakabva vatondipa chikari chako chitora chikari chako uchigadzire mukaka. Ndo saka chasingabikirwi chasingaita sei because ukaisa munenge mune salt mumwe waizovava. Saka chikaryana changu vatondidzisa kuti unoti uyu wakakora chiuisa papapa. Uyu munyowani chiisa wazosanganisira wosenga futi mutuvi ndio uya that liquid here inenge iri like ameno inenge ingori colorless so waisenga muchituritas kuitira kuti mutuvi uya waize pakatest kekuti uvavirire ameno zvawaizoita mukaka wao wakaodzekwa uya ndo zvataizoita. Chigaya kuti ndine zvipeiri zvezvia zvoremaka chinenge chiri chesimbi chorema chakadero zvadero manje wozoti mukaka ukakora wosenga wadero manje wozoti mutuvi muchituritas apa makuseni atiri kumuka vedu washishi makuseni 3 am machongwa chitiko kuriko tomuka taiva remember taiva nemumwe mufesi aishanda pambai pamazaya nechimwe changu chandaizofamba nacho asiri motion pane anonzi motion anga asingaendi kumukaka nini aripo mumwe ainzi notion anonzi notion kuti anonzi notion ndio wandaita sei wandaizonigirikina wandaizoenda naye nachifamba neni achindibatsira tifamba tese tiri vaviri chotengesa mukaka asi mukaka wachaizonomutengesera muDuma ndo mandainotengesera. Saka zvakazoitika manje zvokuti mumwe musi tichifamba guys makuseni mamai mukaka ndo panenge pane zvimoto zvandaiti zvaiti ngandu pepe. Saka isusu manje pane pamwe taisidzirwa uchikura guys uchikura vanhu vanenge vachikuti kune magoritoto iwo goritoto haurizivi. Handiti hazvoza kune magoritoto kune magoritoto ina handirizivi kuti goritoto chii. Saka manje mukomana uyu waisata pamba pedu waiasa kuba ikuudza guys kuti magoritoto ayo iwotanga kuti indakakura chihonyaya dzemagoritoto uti magoritoto ayo. Saka zvakazoitika aingoti magoritoto ari mumhiri umo magoritoto ari mumhiri umo. Saka ivo mune muchiona zviri zvimoto zviti ngandu muri kure muchifamba papo mune muri kumaplaza asi mune muchiona zviri kubhikita zvichiitika ndo zvataiona. Saka achikudza kuti goritoto iwo waingonyarira kuti zi wasingatauri nekuti waika kuti ukataura pamwe unogona kutoriona goritoto racho pamberi pako ina handirizivi ende asati ndamboriona ona manje iye achikudza kuti goritoto iri riri kubva panhingiro riri kubva panhingiro. Iwo utanga kufunga kuti wakomana ini ndiri kutorya apa wakabata mukaka mai mwana tadero pepe apa to make matters worse kumaprazi kwadadarika napo pane rimwe prazi raingova taingohwa zvinzi ipapapa munguva yehondo pane vanhu vakangopararira ipapa vanongova like isi kind of like a cemetery kind of. Saka pane nguva nemazikuva angori ipapo. Saka pese pataimuka waiti kana wodarikana ipapo hakuna waitaura waitaura kuti kudi nekuti during the jega waiti the fact yekuti wakaudzwa kuti apapaka
pane makuva akawanda pakatsakatikira vanhu vakawanda ipapo kana kuti vanhu vemupurazimu ndo pavaivigwa kana kuti vanhu vaibuda matheory hobho vamwe vakadanzira kuti vanhu vemupurazimu vaiviga vanhu vavo ipapapo saka masikati during the day muchibva kana kunongusa mombe kwamugezi waita zoti saka makuva acho ari papi waizokuona kana kuti kawanika semendi kakaita sekuti kakavakirirwa kakaita sekuti kakaondomoka ndo kawaizoona manje apo wozoti hei saka patori nevanhu varipuka apapa chainguva chakaita zichuchuru memwana rakangoita zimovha ndo muri dhaki kameme kuti kana mombe ikanzi yapinda ipapo haupindi unoti chabuda yoga handipindipo unongoposhera seuchiposhera noposhera uri kure ndo zvaunenge uchingoita ipapo todarika pepe unenge wakaita sei wakati zii makati zii pepe pamunozosvika kuya manje kunezwi kubhikita kukunzi kune magoritoto tazvika kwakuti kuti zvararawo saka manje umwe musi manje tichitofamba nemukomana uya achifamba guys takatanga kuona chimoto ichi tichiri kwedu kumapurazi kwagutu tikanosvika pakubira mamugezi I think musi uyu takanyanya kukasisa kumuka ini ndokubva tabira mamugezi kusati kwambotanga kuda sei kuchinjira kuti kuteka kunzi kwakuta kuti kunoti kunonzi nyonzi chikweya dhati sanire dzvuku riya parotanga kubuda pepe rasati ratanga kubuda ndobva tapinda munhikirimera apa ndo direction yatukina napo moto ungaenda moto haungaendi handikati nhema kuda vanhu vavesa moto makuseni zvikanzi nemukomana iri goritoto harisitomboenda izvozviro ritoripo goritoto riro apo mukomana ega onga anga asina matyira indaitya zvikanzi iro goritoto haritomboendi inoza goritoto ndogara chikudzai kuti goritoto iroka hariindi izvozvi kanyotoisaka toenda nepi zvika toenda nekokoko ndifunga kuti kunzi toenda nekokoko kwacho kunonzi kune mutuna unenge mamita unenge wakakura uchiwa handikati kana saka hatikwanisi here kuti tigare kuti goritoto racho richiita se riinde zvikanzi totomirira kutoti tangira toti rinozongotanga kuinda roga takati tichifamba uchiri kuona takati moto chiti ngandungani indaiti no kuti goritoto pamwe vanhu vanenge vakavesa zvitsiga usiku saka ndo panenge pane chimoto chacho chiti ngandungani guys tikaramba takamira guys tikati vakomana nhasi upenyu hwangu hunoinda ino goritoto racho rinoita zvokuita sei vanhu mikaka yese yaine zviperi zvangu ndichingofamba nazvo guys mukomana chiti rinenge rakuinda chimoto chita sei chitangoita chitoko kusvika changopera choga kuti wa kune nguva kuedzawo ndopane guys kubva musi ndakati vakomana ndichienda kumukaka here mukomana angadanza kuti goritoto harindi guys that day I will never forget it kana zvinzi pamwe ndiyoka I think ndofunga ndakariona rinenge ringozi moto rinenge chingoti ngandu ndora zvakaitika ipapo tabva pepe mwana tazosvika manyika muya fast forward tasvika manyika mwe musi futi amadhezi ndichangoti ndichisiyanisa ndichibatanidza madhezi akasiyana guys mwe musi tazosvika manyika makusenseni tasvika manyika makusenseni sikesi tasingazivi kuti kunonzi kumafuro manyoro kwanzi kumafuro manyoro manje ndio kuna nasisi veve vanenge vachazvikuinda vachitagumbomupa pazviveve vemanyika isi ndo zvatakahwa guys kana zvisiri izvo forgive me but this is what I heard ndokubva ngaimboti ndichimungirira futi chikapu pahuro pangu pane pakuoma ndobva tanzi chimboenda munotengesa mukaka uku because every day tatichisvika taidereka nemamutema muya zvishopo tichikutengesawo zvemukaka mamukase watoti mamukase nemadzangu taitangira uku kumusoro kuya pane pakazovakwa pepe kunotengeswa mabhakosi kuya nemisika iriko kuya izvozvi zvaitingi pane imwe inonzi zibuilding ratakazotoona manje apa reya kune econet kuya kuseri kwacho kune misika iriko saka tikasvika manyika taitanga tatengesera vanhu vanenge variko kutoti totengesawo zvemukaka vamwe vaitenga vamwe vasingatengi tabva ipapo manje patasonzi damwe dai mamboenda kumafuro manyoro kati kumafuro manyoro ndekupi saka kumafuro manyoro moti mukaenda kuka kune zvidzimba zviriko dzimba idzi hadzinombokura zingoti zvidzimba zvitukutuku soo ndo zvazve zvakaita zvokuti munhu achibuda ipapo anobuda akadaiwoso akakotamira ona manje ndo zvakunenge kwakaita I don't know kana kwakazodhivhelopa kumafuro manyoro ikoko yes kuCBZ very true saka ndikati alright ndobva tanotamba chifamba chipinda muzidzimba zvaivamo mukati muya tichidero manje
ndo patakaona kumafuro manyoro. Apo tunaona munhu akandifunza kuti inda kumafuro manyoro, I think ndogona kukanganwa kuti takakusvika sei kudzimba idzodzo dzainzi kumafuro manyoro, because I felt like kwakataka kind of hidden kwandiri, because it was my first time yekusvika kusaidi ikoko. Tasvika kuya mai mwana chekisa mukaka guys vanenge pane dzimba dzakaita kiuka dzakanenge dziri panext nepanext. Tasvika paya mumwe wekutanga vanati mamukasei vabuda paya changotora chiyo mazita. Musi wekutanga takaita lucky, mukaka ukatengwa. Musi wepiri tikanonoka tikati vanotenga nekuti pane musi wekutanga ndovanofunga ndakaita lucky, iwe mukaka wangu ukaperera nekuti wekutanga ukaperera kumafuro manyoro. Musi wechi2 hatizi kuti munhu tikanoona kuti vanochinjana dzimba here kana kuti vanoti I don't know. Uyu wakabuda nemunhu, vanhu vava vanenge vari kuseri kwezvikicheni zviya, vanhu vanhu manje vanenge vari ipapo kudzimba zviya kumafuro manyoro kuya vanhu vavo vanenge vanawo kunenge kwakapakwa mazimota chaiko mambishi anenge ari ikoko kumafuro manyoro kuya. Ndo vatatichege tidzokere kuno kuti vakambotenga mukaka, asi vanhu vatikasvika tikanoona vanenge vamwe vari different wo. Tasvika paya tabuda vanotanga vati titeste kana because unofamba kufamba nechikapu nechidhishitawo chokuzopukuta futi kuti pavanoti test ndipe ndinzotiteste. Vamwe vanenge vachiti inovava mukaka yenyu. Saka ndozvakaitika kuti second day iriya mukaka wayo hauna kusvika uri right here. Ndofunga wakasvika first day vakati kanaka mukaka wenyu munobva nawo kupi, chichi zvikanzi neve mukaka wenyu mabva nawo kupi kwoiwoyu. Bva vadayo so kude vati moda kutora ndobva watanga kudanidzirana naiwe Sara uya uone choda kukura vane vanhu vabva kumaplasi nemukaka iweyo, muda kuti urere nemukaka yenyu inovava kuti poison very way. Apo wakamira nezvipiri unenge uchiti ndamboita lucky ka first day ndokwandakwanisa kutenga chisiketi nebapiro kuno, ukati ndisega ndite sei ndichiinda kuno ndinhangirane uyu mirai 1 second vati chega ndite lucky nhasi ndoita sei ndonotengerwa sezvo ndakakwanisa kuwana jackpot. Vakadaidzana vose ndokudanana kuti uya uone zvangu nhasi mitubi vachipfira kuti ulakutoremi zvikozvo vakatanga kubata zvikapu kuti zvakasukwa piko izvi kana hatiti izvozvo vagodaidza zvikanzi mabhebhi vakatanga kuudzana vana bhebhiwo vanga vari kuseri kwekwe vakapaka mavhuzhi variko kumafuro manyoro vakavata muzvikicheni zviya zvikanzi uye muone guys mind you zvinhu zvakaitika kare kuda vanhu vaigara ikoko havachisiko. Muona manje zvakaitika kare zvatoone more than 10 years ago zvaitika. Vadaidzana paya tangomira tapata vedu vachipfira mikaka iya takamira paya nezvikapu zvedu nechinenge chizokonzwa kudaika nezvigubhu zvedu zvemutuvi zvapfirwa paya mukaka iwo wakatonedza kuti tiyekere ndobva tati kwash tichibva paya kumafuro manyoro takabva ndobva tachiti tinotengesereipi mukaka wedu nhasi wapfirwa kudai. Wakapfirwa wakanzi pu moda kuti kuwadzane mukaka yenyu, moda kuti uraya vana imi. Tobva tabva kuya tichirega tinde munotsvaga mumwe mumarizevha emukati muya tanzonza mumarizevha muya zvokudai ndaiziva mazita kana ndaitoziva kuti ndakaenda panhingi but handimazivi, asi tatozondi kuti marizevha emugomo iya kwataikwira takamufamba tichitengesa mukaka tikati kana ngatimbochinja tiite location yekuti tinde kuDuma. Ndo patakatanga kunotengesera mukaka muDuma manje. Vamwe veikoko vaitotenga ndipoti kuri vanhema. Tikatosangana vamwe vaienda kana kuti kusvondo vaiva kumachechi avo katinoona uri fresh vaidawo vaidawo mukaka wekuti vaende nawo kunoshandirwa kuna namadzibaba avo vaitotengawo varipo vaida fresh varipo vaisada fresh. Musi tikatotengesa tikabva ipapo tikaenda kune vamwe vanga vari ndikoti muDuma kusaidi kuDuma kunenge kune location yakanaka singamboiti koita opposite kune karuzevha kariko. Tandikwaizoti manje I remember this other day when takambomira papakaita pachikomo pamba ipapo takana mukaka apa musi tatanzi ndafune muriwo nekuti kwetaiva nemagarden saka garden redu zvaraizoita raiva nemiriwo wakawanda but taishaya kuti totengeserepi. Ndataenda nemuriwo uri garden uri mumasaga futi musi iwoyo. Dambudziko ripo ndesaiziva kuti muriwo ukaiswa musaga nyange ukautora uri fresh unosvika wasvava pamunozvoka manyika and unenge usingachari appetizing kutarira. Saka zvandanda kutongoita tatangotengesa nesero isitoti umwe wacho ngototsvuka futi nekupisana uri masaga. Takamira so ndokutanga kuti asa ndipo ndakatanga kuona kutori mairrigation kuno nhai vedu takafamba ndigomira apa zuva rinenge rovira uri manyika vedu uri manyika mukaka usati watengwa musi iwoyo ndikandourasha ini
ngati ndourasha mukaka wacho ndinochoita sei muDuma muyata nzonza mese mulokesheni patakataona muDuma mazvamakanaka zvenaimi kutoriwo nechitaundi chakadai muno kuno kwanyika ndasikamuziika muDuma ndopatakauziwira muDuma imomo. Asi tanga tabira bhozi yaiva shortcut saka tanga tabira nechikova pagwindingwi ndopa ende mwe musiwo waramba kupera miriwo wedu nemikaka yaramba kupera mukadzi waiva paikira paibvati ndipei mozo yamuchipa mangwana mariyo apo tuna mariyo yakangoroba mukadzi aende kuti tikamusira mabhandiri maviri tikamupa zvikapu akandipei 5 zvikapu tikamupa zvikapu 5 tamupa zvikapu 5 paipa zvikamoya muchira mangwana murume wangu anenge adzoka tikangati ngatimupe tikadzokera nemukaka wacho nokuti nyange wakada kumwa unaki futi unenge because mukaka wakuti atongova munhu mukaka saka zvichanaki manje ndo vandaita sei chidzokera wedu guys wedu waiti ukaona bhazi richibuda kana kuti manyika muya richiita kana kuti divi roenda neHarare kana kuti divi roenda kwaMutare richiti waiwa moyo kuti saka vanhu vari mubhazi havari kuindepi ndaipomira kudaika ndakamira ndosika vanhu vari kuindepi ndaiwa moyo chiri saka vanhu vari kuindepi guys handipoti kure saka vanhu vari kuindepiwo ndakamira nezvipeiri zvangu ndichivatarira kana dzimwe nguva pane paimbomira kunyanya pedo nepagwindingwi pepe pane kamwe pakasitopu kaimbomirwa nevanhu amekuti vaimirira ipapo saka ndaizombomira manje ndakatarira mabhazi aya ndichitarira vanhu vanenge vari mubhazi kana vachidya mabhisikitsi avo mazuva aya ndokwava nemalemoni bhisikitsi achitonga zikamboiti vachimwa nemakokokora avo coca-cola ndo pandakatanga kuifarira zikamboiti ngakati kana veduwe hino nhai veduwe ndikaita upenyu hwakadai uyu ndaizoona manje vamwe vasikana but remember these 3 girls ayo up to now picture yavo ndinawo vasikana vanga vakachena ndoona sekuti vaidza pasirivhera kuti chazvangu changu chaidza pasirivhera zvaizoitika nekunga kuti inini manje ndaisazoona kusvodedza kwazvinoita nekuti inini chazvangu changu ka chaizotanga kuvandirira nezvipeiri guys chichivandirira nezvipeiri ka chaizodii ndokunga chaizodi unoti vamwe watodzanawo uku kupi kusirivhera vanenge vakazara muDuma ina nhausa mupfungwa manje kuti pane vamwe vanhu vanogona kunge vachigara muDuma vachidzana nechazvangu changu ini ndasina basa nazvo asi I think dai kuri kunzi indaidza pasirivhera ndogona kunge ndaizokonawo notengesa mukaka uyu inini masikumetsi angu aidza kupi mazhinji acho aiva kuManicaland saka hakuna munhu waindiona muDuma saka ndasingazvodi kutengesa mukaka muDuma nekuti hapana wandiziva ndobva vasikana vaiva vakachena vakaisa mazayo kwaiva nemaesike waya kuti unonama kudai musoro kudai vachifamba musi yoyo ndo musi wandanda tikira ngatiwo second day futi izvi zvedu zvisingambotengwi vasikana vanga vakachena vachibva muDuma meme vachifamba vachitaura vachinzi saka unoenda kuchikoro rini vachitaura nyaya dzekunzi unoenda kuchikoro rini unodii vasikana vanga vakachena iva vari 3 vachifamba vachislaya kuda ndo vanga vari maslay queen emuDuma imomo I don't know asi avaratidza kuti right vanenge vanotonga vasikana ivo muDuma kare kacho ikakoveduwe zvakaoma vachizvinzwa vari muikira muya tobva ndamira ndakavatarira kudai ndikati vakomana ini tiri kutonodzokera kumanga angu kaini manga angu apa panga mamwe wacho ngobuda ropa kamanga acho maindiu mazuva iwayo atsemuka makusena anoita kuti manga tichimazora futi grisi manga acho nitaimazora grisi kuti asanyanya kurwadza ndio zvataizoita zvadiro manje ndabva paya tandokwira zvedu magwidza ndo pataizomboti dzimwe nguva taizosvika kana kuti kuma7 kana 8 dzeusiku chaiko tichidzokera kumba kusvika manje aunonda kana mukaka kuya kwakuchaiti mari yacho hausi kunyatsa kubuda zvakanaka saka apa pakaipa guys ndozve zvimwe zvinhu zvandoona kuti zvakaitika kuningirikini ndangoiita summary because ndakamboiita futi story time iyi kupi kuYouTube saka ndangoiti gaga ndikaisa summary ndezvipi zvimwe zvandasiyira kana vanoziva story iyi ndogona kunge ndasiyirira zvimwe zvokunzi kupfirwa mukaka izvezvi zvakatoitika but it's not something chandingatoti ndingatonzi ndakatotsamwa nazvo zvakaitika kare zvinhu it's a life story inoitika guys saka ndobva tazongobvawo kwarara ndobva tazobva azozara use the oil taizoraekera grisi chairo mumakumbo kuti manga avharike asanyanya asanyanya kutsemukira ndiyo imwe yacho ndangoita uyuyu ndangoita kasamari kuti gaga because ndakamboiita
saka ndozvo zvimwe zvinhu zvakaitika izvozvo pakutengesa mukaka kusvika ndazobva kupi ndazobva hangu kumusha ndakazokubva tikazoenda kuharare araundi kuna September August kana sikareshi ndobva ndakazotanga kunotsvaga manje matemporary teaching kutori nemastori futi mastori akawandisa guys nditori nemastori hobho but zvandichambaita nechinguva chingoti gagaga masamary like this because ndakambomaita saka mwana wangu achimaziva but kana ndasirira ndinogona ndasirira but ndangonyanya kutora mamain points ekokutengesa mukaka kwangu andakaita guys nepandakati kuti ndikidina kwakusina zvimota taifamba neshoka kwangu kutori kure but iko zvine zvaanane because kwaane zvimota haiko zvinokwaa nezvimota hakuna chafamba neekera hakuna chafamba neshoka like that akogwadza wezokuti kuti waifunga kuti ukatanga kufunga ekera gwidza iroro kawanyenzonzwa kuti yes haiya vateterereka is not a close vatete yandaitaura nokusi blabla is not a close hai zvekubatanidzira ndiyo yandaireva iyo yekubatanidzira vatete yaya haiya yaya ndeyekuyekera mina ndimboisa lingi zvangu mangwana pamwe ndichaisa yekuti musi wandakati ndoda kuita brahman ndagwadzirwa nekusakura mangwana ndichaita yekuti musi wandakati ndoda kuita brahman but inenge dzichingova masamari handinyanyi kuzonyanya ita sezvandaiita kuYouTube inenge chingoti gagaga masamari saka ndikaita ndichitenderera guys forgive me that's how I do my stories kune avo vasati vajaira muona manje maybe that's the reason why ndaimbokwata kuuya kuFacebook because of izvozvo but chajaira zvanguwo ikandisekera chimbouya vamwe makambotengesa mikaka kana kutengesa kana kumbopinda netsekweni guys dzakangosiyana siyana ndaisa link iro mumbouya mumbotaura 1 or 2 maybe 1 person or 2 timboona kuti pane anokwanisa kupinda here kana kuti hapana anokwanisa kupinda because manje ndinako nangu YouTube vanhu vatete vemaavo vatete vachoni havasi vatete vari close like to me guys ndezvokungobatanidzira distant zvokutoti vana ekera vana marian vanoyachona havatombomuzivi munhu ndaireva very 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 distant kwatakabva takaekera patakabva takasenga maavho mastories ndinawo hobho aiwa iyoyo ndeimwewo stori iyoyo yekuti akarasha mavheji muikira itori imwe stori moita muchindifungisa dzimwe dzakawandisa kuYouTube takaita mastories akawandisa zvokuti mamwe acho ndinogona kunge ndatomakangamwa akawandisisisisa but ndichangoya ndichimaita ndofanira kumaita masamary because mastories angu akaitwa abused and misused saka I want to do them by myself those stories because they are my stories akatorwa akapidigudzwa so I'm gonna do them here as well but ndichaita iri summary because they are my personal stories akainvolva in him so I wouldn't want them to be twisted kuti mumwe munhu ane vendetta yake inge ichibudirira because they are my personal stories and I'm not even afraid to repeat them. Ticha wangu wekuprimary ndikutozoita ende nyange zvikanzi ndikanyorwa futi kupi ndikanzi ndiri bhita ndichi that story ndikutozoita maybe ndichaona kuti ndichatanga kuita yekuti musi wandakati ndoda kuita brahman here or musi yekuprimary ausi kuti ndichatanga ipi because mastories achoni akawandisa aitwistiwa achirerwa nhema even nemudeito uya yamukomana anonzi admire uya yamazani yandakanzi ndikuhura nayo ndiri kuita it's a story time yangu inini yakapidigudzwa so nigirikini ndiri kuita I think uyu yana admire neuyu handisati ndamboita that story time but I will do it as a story time panapa ndozoisa futi kuYouTube as well because it's my story yakapidigudzwa yet zvese zvazvo zvekunyeba I'm not even dating anyone Admire is not my boyfriend and mind you that thing it was sponsored maybe ndichatora imwe foni ndichikuratidzai kuti here this is how what it happened what zvese yep
Very true. So, I'm not even, it was funny. I'm not even angry with anyone. Ndosaka ndakatoti, no, let me just go ku Facebook. Tichinomaita ma stories achoni. Tichimaita ma stories achoni ese akawandisa kusvika apera. Nyangwe akazotorwa futi akapidigudzwa. Izvo zvazvawo because maybe fact yekuti pamwe ndasingauye ku Facebook, that's the reason why vaindidero. Yes, zviri sei? Yes, Shema. Kuri sei? Ndiripo, uri sei ako? Ndiripo, kuri sei ikoko? Kunofaya bhururu, ndafara sei kundakuona upinda kupinda palive yako wena. Kana ndafara, muri sei mimi? Ndiri right, nini kuri sei ko kumhiri kwemakungwa? Zita rekuti kumhiri kwemakungwa. Kuri bo. Kuri sei ikoko? Mukaka yauri kudai kutaura nhoroondo yemukaka iyi. Pakaipa mwanangu. Pakaipa pakaipa dhiya, ndafara sei? Mafara chichimboti uti turiwo timbonzwawo kenyu tinzwe. Kekutengesa mukaka? Kangu kanonyadzisa mwana mai andikandecheka ndege ndivhurira vamwe mukana. Hairi bo, thanks anditi. Alright, Shero, bye bye. Alright, bye. Dona zvenyu munogona kudona here? Yare kanditrai kudona. Mirai ndikubvisei inini. Guys, yeah. No, you all know nobody an explanation. No, hatisi kuita my explanations, but tukuzotaura ma stories iwayo futi akapidigudzwa. I'm gonna do them by myself. Those stories akapidigudzwa because I think pazvaitorwa zvichipidigudzwa zvounyorwa zvisiri izvo, I think munhu aifungwa ndichatya kuuya kuzoita. I'm gonna repeat them. They are my stories and I'm not even afraid of doing them because they are my personal stories. I went through that and hapana ngaripo. So it's not an explanation, but I have to do my own stories my own way, not zvokuda kuti anopidigudzwa ndichiekera, so that imimi manje makunzwa from the horse's mouth all my stories. I have the nditori netime yachoni yekumadzokorodza, nditori neenergy yacho yekudzokorodza. I'm not, get it right, I'm not addressing anyone, but ndikutoita my stories, especially involve admire. It's a story time yakatozvimirira yega yekuti patikambotoita ma-updates ema-reviews and ndina kutaura zvakawanda about those story times, but but iwe Liora waivepisha mwari. Yes, dzokoroza dzese Liora bvute wakasaririra saka dzakaonekwa dzaipidigudzirirwako saka ya admire. I think he also, I have to give him that respect, guys, because munhu aindibatsira kuita ma live stream tichiacta the way we're acting tichiita sei zvese. So I think I actually have to do that story time as well, because admire maybe anokwanisa kuti asaita, but I have to do the story time. But ndine pandinogumira when I'm doing those story times, because ndinofanira kumurespectawo semunhu aindibatsira mulockdown. Takambosipakwa, takambonakidzwa guys, takambonakidzwa zisingamboiti YouTube uko. So yeah, but ndichaita later, not now, because ndambotanga dzangu dzese idzi dzekuti dzekumikaka mangwana pamwe ndichaita yeBrahman, ndikabva momo ndindoita ndemboenda kuna primary school ticha vangu vaya vakanetsa singamboiti primary school ticha ivavo. Vakanetsa mastreets umu, saka ndomboita futi ya primary school ticha wangu. Kana ndikazvigaisisa munondiekerera, munondifungisa kuti munondinyengerera ndota yekuti ndakamboshuva kuita Brahman here, or yekuti
primary school teacher. Pane imwe futi yakapidigudzwa yefeso ainzi hanzi nyaya dzekare wawati yekuti mufesi akafamba achireva nhema kuti inini ndanzi nevanhu zvekumamisha zvakaitika kare kare, futi nyaya yachoni iri yangu futi yandainzi uri kudana nhingi mukomana yabva kureva nhema chichichichichi ndiri kuda kutoiita panapa ndiri kuda kutoiita stori iyo. Takambofara guys, takambofara, hatimbodi kunyembera. Saka takambonakirwa zisingamboiti. Ndimaya takanakirwa kusvika pakuti takasponsewa. That thing was sponsored. Saka but akawandisa manje mavideo icho, saka ndisingachaziva kuti pakasponswa ndepapi pakazodididi, but I'll do that story time guys. Admire is a nice person, very nice person. He doesn't deserve ake zvaakaitwa, but anyway guys, let me go ku YouTube. Mangwana ndodzoka story times tichange tichimaita hobo. Mind you, we are not addressing or explaining kuzvinhu kuvamwana. I'm coming here by myself with my own stories. Good night. Yeah. Yeah, very true. Yeah, long distance, Locadia, Nicholas. The thing is, yeah, I got pretty good guys. I think it's actually funny to me though, but we are good. It's not an issue. And no problem now. I got pretty good. I think everything is pretty good, but yeah, long distance, I'm still thinking. I'm still thinking, but zvekuti chibereko chichichi chandabviswa chiberekweni is a lie. Chibereko changu ndinacho. I never go pregnant, by the way. Saka ndasingatoziva kuti ndakamboita mimba. I didn't know. I didn't know kuti I was once pregnant. I didn't even know kuti handina chibereko. It's a shock kwandiri as well. Aiwa kana ngambozorora achadzoka zvakanombofanira kumbenda kuti mufanira kumbenda kurihabhu, tikamboenda kurihabhu tozodzoka futi. Mwana wevanhu anofanira kumbozororawo. Yeah, the one. Yeah, guys, musanyemberwa kuti handina chibereko. Ndinacho chibereko changu. Ndinacho chibereko changu. It's a lie kuti handina chibereko. Saka chibereko changu ndinacho. Amene waida kungoitawo zvaiita uyu, but ndoda kutoitawo nhumbu. Asi ndamboita nhumbu, ndoda kutonzwa kuti zvotesta sei kuita nhumbu. Asi ndatomboitawo. Saka I didn't know kuti ndakamboita mimba guys, but it's okay. It's okay. It's okay. Hi guys, ndakuendeni. Baby, yainzi ane uyuyu. Yainzi ane health issues. Inayo yekuti mudumbu mangu munongorwadza like inoziva zvokuti like an ulcer, like ulcer. So ndo zvandokwanisa kutaura kuti ndora something like that, ndo zvandinazvo. So ndorairewa ndofunga kuti ane my health issues akadai. So I see issue. Even my story times ekuti ndakamboitwa op, but andautaura kuti yechi ndakatomboita ndichotaura drama randakaita ndiri kuekera after uyu. Saka I think maybe munhu ndochi I think maybe munhu ndo paaipidigudza nyaya dzacho dzema operations kuti pamwe ndakabviswa chibereko. Asi tombondiwa ndakatoseka, taitoseka patakazviona ndichibviswa chibereko kuti zotonakidza wana, but it's fine. Tapera takutongoona hangu vanhu vachiekera. Yes, ndapedza. Mangwana tokubatai futi mangwana. Tichiripo pamastories tichiri guys. Dzese dzinenge dzapidigudzwa tinenge tiri and disclaimer guys, I'm not here to fight with anyone. Yeah, very true. Gift Marange, deep secret. Saka all these stories that I taka ku YouTube.
I call them not deep secrets. Pane zvimwe zvokuti ndoziva kuti izvi hazvina basa handangana basa nazvo. And also like pane mamwe mastori zvokuti it's an awareness because ini ndakaita public health, guys, mind you, because you never know kuti one day Mwari anogona kuvhurira madoors. Unogonawo kuzoshanda nevamwe vanhu vanoita zvewomen reproductive health system. Musazozvitora wrong because handizoziviwo pamwe it's an awareness. Ndogona kuita story pamwe ndogona ngoibata ndichipfuudza nemama kuti pane awareness yekuti enda unoitwa screening, cervical screening yeye, inonzi cervical cancer screening yeye, unokwanisa kunoitwa. Saka handikati isecret yekuti ingatonzekera. Saka think pane zvinozoita zvokuti ukaita uchitaura saizvo zvoti ndakamboitwa ndikiri cervical cancer screening chichi, you can do it, it's easy, hazvimborwadzi. Munhu akabva aipidigudza kuti anobva aipidigudza achoti akatoti so waona manje. So inangu personally, I'm not that kind of a person who is shy or embarrassed. Nah. Zvandinoziva kuti izvi hazviite, you will never see me ndichitaura. Zvandinotaura ndo zvandoziva kuti I don't even care nyangwe zvikapidigudzwa nyangwe zvikaita sei. That's why you are still seeing me here. Ndoziva kuti zvabasa, even family yangu taitoseka nezvazvo tichitocorrecta kuti no correction. Ona manje. Saka haisi kana problem, guys. But anyway, yes, Dion. Thank you, Dion. Anyway, guys, I'll see you tomorrow. My story times, we are still there. Ndichadzokera ese nyangwe ndakarambwa ini ndotogona kutokudza kuti guys zvasvika mapesi ndaitomuparira but mupesi akabva tonzwa kuti maya wangu atitombokude inodobeka, guys, kuda munhu asingakude inototambika utoti please ndaitomudo but pane imwe ndichakudze guys yekuti ndakambonyebera kufenda in front of a guy wandai apesi ndaimuparira ndobva ndati ndapenda pesi kana mbondiona guys pesi akandigwadza guys ndakanyebera kufenda ndakanyebera kufenda pamberi pake guys ndinoti madzama guys. Bye mangwana ndodzoka futi nemamwe mastories guys. Bye. Tichiri tese tichiripo zvedu. Ndakapenda ndakadeuso ndikati my god mundatodona ndikaona chipuru kuti nemadziro apa ukambona kuti uchinyembera kufenda hazvifendeki kamuziva hazvifendeki zvofendeka sei unofenda sei uchiti my god anyaya ndikaifunga ndobuda musodzi ndichitaura guys ndakuenda.